Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Please do subscribe to our channel yedu iya yeZim Confessions backup kuitira kuti kana kuri kunzi pane zvinenge zvazvoitika pachannel yedu inoi main channel yedu tirambe tichikwanisa kungo uploada ma-confessions. So tichange tichi-uploada ma-confessions pano zvekare tichi-uploada ma-confessions ku channel yedu iyoyo ye-backup. Regedzai tiva tapinda muma-confessions atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vakatumidzira as a WhatsApp voice note. Kana kuri kunziwo munenge makatumidzira nyaya dzenyu as a WhatsApp voice note, ndinokukumbirawo kuti munge muchindiitirawo patient nekuti zvinotora nguva yakati rebei kuti ndinge ndichizotype up voice note iroro. Like voice note iri randakatumidzirwa namukoma vedu ranga rakareba iro kuita 18 minutes 33 seconds. Saka zvinotorawo kanguva kakati rebei. Rekedzai tibva taverenga message iyoyo yakabva pa voice note. Message yacho yakanyorwa iyo yakanzi: makadii mukoma Nashi, ndauyawo neconfession yangu kwamuri, tarisiro iri yekuda kubatsirwa. Pane confession yamaisa, I think atova ma-confession 2 kana kuti 3 andanzwa evanhu vakaenda kumusha vachibva kuSouth Africa kana kuti vachibva kune dzimwe nzvimbo vachienda kumusha. Vasvika kumusha ikoko vobva vanopa vanhu mari zvichizovapandukira. Inini ndiri mumwe wevamwe vasangana nedambudziko rakadai uyezve ndichirimo mudambudziko irori. Regai ndidimbure nyaya yangu zvishomanana. Ndingangoti ndakangokura zvakanaka, ndakakurirawo kumusha zvakanaka. Tainge tichichengetwa nambuya nasekuru. Amai vangu vakashaya apo pandainge ndichiri grade 1. Baba vakazotora mumwe mukadzi, stepmother. Munongoziva upenyu wa stepmother plus futi vaigara kuHarare. So aiwa, kukura zvakanaka, ndakakura zvakanaka ndichirerwa nambuya nasekuru. Ipapo amai vangu vachishaya ndipo pakazongotangawo dambudziko mumusha. Ndingati munhu akanyatsotanga kushaya vainge vari pamunini vangu. Vakashaya ndisati ndava kutomboenda kuchikoro kuchizotevera amai vangu vakashaya apo pandainge ndava grade 1. Pakabva patanga kuita rufu gore negore kusvika ndikure, kusvika pakuzotopedza chikoro mumusha mainge muchingoitika nhamo, kuchingofa munhu gore negore. Ndakazotosvikawo pakukura ndava form 2. Ndakazotonodzidza kuboarding school, ndatorwa naBamukuru Vangu. Asi inini kuboarding kwacho handina kumbogara, ndakangokudzidza gore 1 ndokubva ndatodzoka kumusha. Asi pane chinhu 1 chakandishamisa. Vamwe vana vabamunini vangu vaidzidzawo paboarding ipapo vainge vachifa. Ndingangoti pane mumwe mukomana mukuru wekwabamunini akashaya, kobva kwaita musikana akashaya futi apo paainge ava form 3. Mukomana akashaya ari grade 3. Saka inini zvakangondinetsa kuti ndinge ndichidzidza ikoko. Ndipo pandakangofuma ndichiti handichade kuti ndirambe ndichingodzidza panapa nekuda kweizvo zvainge zvaitika. Vakabva vanditi iwewe uchafa uchiita zvekuchera pasi uchitambudzika. Ndikabva ndangoti kwavari hazvina basa, regedzai ndinge ndichienda zvangu. So ndakazopedzisira form 4 paday school, then ndikabva ndazopasawo zvakanaka because ndakatonyora muna June. Ndikabva ndatoita 8 subjects dzangu, and I remember kuti the first day yandakatanga kunyora mumwe muzukuru wangu akabva azoshaya zvekare. Asi ndapedza chikoro, upenyu hauna kuzondichipira. Ndakazoendawo kuBotswana kuti ndinge ndichienda kunotsvakawo chinhu chekuti chaikwanisa kundiraramisa. Ndikabva ndazogara 2 years ndiriko kuBotswana ikoko. Ndikabva ndazouya kuno kuSouth Africa ndokubva ndazotanga kurarama ndiri kunoku kusvika pakuzowananawo nemudzimai wangu, tikararamawo zvakanaka hazvo.
asi kutaura kumba kwedu kwakaramba kwakawanda. Vanhu vakangoramba vava kungofa, kurwara pamwe nekutambudzika. Handizivi hangu kuti zvakanga zvabva nekupi, asi zvainzi bamukuru vangu naamai guru vangu ndo vainge vachitaurwa vachinzi ndo vanotiroya. Kuvabereki ndivo vega vasara pamhuri yose, vamwe vose vakapera kufa, dzimba dzakatosvika pakutovhariswa nerufu. Tingori vana vekuti tiri kungorarama tiri mumasango, vana vasisina vabereki. Saka ivo vakazotanga kuti muri kuti makatibata kuti tinoroya, kuti tine zvikwambo zviri kukupedzai. Saka ndakangoti ndiri kuno ndikanzwa kuti sister yangu iyo yainge iri kuZimbabwe yainge yarwara. Saka zvinhu zvakabva zvandibata zvisingaiti, ende taiziva kuti munhu anenge arwara panenge pasisina kungotaura izwi rekuti munhu arwara chete, munhu iyeye anenge ava kutofa. Saka zvakandirwadza kuti hanzvadzi yangu inini yarwara. So ndakabva ndazofonera mwana wabamukuru mukomana ari kuno kuSouth Africa ndikati inini hanzvadzi yangu ikangofa chete, iwewe nababa vako muchandiona ende tichapedzerana. Saka hanzvadzi yangu yakazongoponawo, tikabva tazotoenderera mberi neupenyu. 2017 ndainge ndaita mwana wangu. 2015 ndikati rekedzai ndinge ndichimboendawo kunoonesa mbuya vangu mwana. Ndakasvika kumusha, ndakasvikawo zvakanaka, ndikatosvika kuine nyaradzo yebrother yangu uyo ainge ashayika zvekare. Saka pafunction pakazonzi chikafu hachisi kukwana, saka tiri kuda kuwedzera chikafu, saka munhu wese ngaabvise mari. Saka inini semunhu ainge akatorivara ndakabva ndazobvisawo, ndikabva ndabvisirawo hanzvadzi yangu 10 US uyo ainge asara kunoko kuSouth Africa. Ndingangoti the very next day ndakabva ndazotanga kunzwa musoro, ndikabva ndangoti musoro uyu uri kunditema, zvimwe kuda izuva ranyanyisa kupisa. Ndakabva ndakwira bhazi zvangu ndini uyo kudzokera kuHarare. Musoro uye wakabva wazongoramba wongondirwadza, so ndaida kuenda kuGokwe futi. Ndobva ndati hapasisina kuzorora since mazuva ekudzokera kubasa ainge akwana. So ndakabva ndazoenda kuGokwe kuya, ndakabva ndaenda kune umwe mubetseri, ndikabva ndazosvika kuya, ndikabva ndazoshandirwa ikoko. Asi muprofita akabva ati pane munhu wandaona uchitambidza mari, asi munhu uyu haana kuishandisa zvawainge waibvisira. Saka inini munhu wandakapa mari ndibamukuru. Saka ndakabva ndazopiwa munamato, ndikabva ndazodzoka kuno kuSouth Africa. Ndakasvika ndikabva ndazombogara kuJoburg. Ndichinosvika ndakabva ndazofunga kuti zvimwe kuda ndichaita zvinenge zviri nani, but hapana kana chakambochinja. Ndakabva ndazogara for 2 months, musoro wangu wainge uchingotema chete. Rimwe day ndakabva ndazotanga kungopera simba ku-right side kwangu, kutonzwa zvichitowedzera simba kusvika ratopera. Ndikabva ndazoenda kuchipatara, ndikabva ndatonzi watostroke. Ndakabva ndazoadmitiwa. Mudzimai wangu ndinomutenda nekuti akamira neni panguva yainge yakaoma kudaro. Zvinhu zvakawanda zvakaitika, asi munhu wangu akangoramba akamira neni 6 months ndigeremo muchipatara. Ndokubva ndazobuda hangu, ndikabva ndazodzokera kubasa ndichishanda mbichana. Ndiri muchipatara, hanzvadzi yangu ndiye aiuya kuzondiona. Imwe hanzvadzi yangu iyo iri kuZimbabwe haana kukwanisa kuuya nekuti akaomerwa, asi aitongondibata misi nenguva. Mukoma wangu ari kuJoburg akazondifonerawo mazuva mashomanana ndiri kuchipatara, asi haana kumbobvira akauya. Asi anotokwira ndege achienda kumabirthday party emadzisawira ake kuno kuprovince yandinogara, asi ini haana kana kumbogara auya kuzondiona, anoita seanondida. Saka inini nekurwadziwa ndakazomuudza kuti shamwari, iwewe seiko uchinyepedzera sekunge une rudo neni? Sei usingauye kuzondiona? Kubva zvandakarwara patova ne6 years ndarwara, hausati kana wambouya kuzondiona. Even mhuri yavo chaiyo hapana kana akambouya kuzondiona. Iye akaroora muSouth African, vabereki vake vanotouya vachienda kumusha kwemukadzi wake
ikoko muno muSouth Africa. Vakatombouya madays acho awo pandainge ndiri muchipatara, vachiuya kuzoona vana atezvara vavo vachinzi vari muchipatara futi. Ndaitofungawo kuti zvimwe kuda vachasvikawo vachindiona, asi havana kuuya kana ka1. So ndakazongoona kuti apa kwainge kuri kungopedza nguva kuti tine vamwe vedu, tine family group, paiti pakataurwa something pakangopindura munhu asiri wemufamily yekwabamukuru. Point iyoyo haitomboonekwe sechinhu mukomanashi. Mhuri yaBamukuru vangu yati kurei, so vanongosapotana pachezvavo, but kana tasvika pakuti mari, haiwa mari vanenge vachitoida kutobva kwatiri chaiko. So ndo nyaya yangu mukomanashi. Zvinhu zvacho hazvina kana kumbondimirira mushe. Inini ndichiri neshungu dzakanyanyisa dzekuti dai ndatombowanawo munhu angakwanisa kundiitirawo go back to sender, nekuti situation yacho kwayava kuenda kwakaipa. Ndiri kufunga hangu kudzorera hangu ndini ndiri kurwadziwa, uye ndiri inizve ndakatakurana nematambudziko awa. Ndiri kufunga hangu kuti ndinge ndichingoitawo saJesu ndigofira hama dzangu dzose dzosara dzakagarika, kana kusara dzichizogadzirisa zvinhu. Ini ndinenge ndapfudza mudhara uyu banga straight away, hapana kutaurira kana kudii, kungomuisa banga ndomeka sure kuti afa. Kana afa ndoenda zvangu kujeri. Kana ndaenda kujeri, vanhu vosara vachigarika, vachigara upenyu hwakanaka. Kana ndichinge ndashaya munhu anondiitira go back to sender, uyu ndo mufungo wangu mukomanashi. Nekuti hapana upenyu ndiri kuedza uri nani, handingashori Mwari, asi vanhu vese vakafa neudzvanyiriri hwese. Hanzvadzi dzangu dzose hapana kana akaroorwa. Vanhu vakangoroorwa vana vaBamukuru chete. Isusu vamwe ndini ndega nditongoriwo mumarriage yenharo, ende marriage yacho ndeyehondo, nekuti ndinongogara ndichinetsana nemukadzi. Ndinozotozvidzora ndega mushure mekunge ndaona kuti kuda kunetsana kwandiri kuda kuti ndinge ndichiita nemudzimai wangu uku dzinenge dzitori mhepo idzo dzinenge dzasimudzwa. So mukomanashi, ndiri kukumbirawo kana mukandiwanirawo nhamba dzemukadzi uya akataura go back to sender ikazonorova tete vake, ndinokumbirawo nhamba idzodzo mukomanashi. Kune vamwe vandinoziva vanoita, asi mari dzavari kutaura kutoroora chaiko. Ndinofunga kuti vanhu vari kugara muno muSouth Africa vanotoziva kuti mamiriro akaita rand nemamiriro akaita yusa hazvisiri izvo. Ndanga ndichikumbirawo kuti kana muchikwanisa kuti mutsanangurire dare renyu mamiriro akaita nyaya yangu, kana paine ane nhamba dzevabetseri vandipewo. Ndinotenda mukomanashi, kana muchikwanisa kuchinja voice chinjai, asi kana musingakwanise chingoisai zvakadaro. Handina kana dambudziko nazvo. Kuzviziva kana kusazviziva hazvigoni kuchinjisa uroyi hwemunhu izvozvo. Tinotenda mukomanashi. Hei vedare, ndo voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna mukoma vedu. Hei, zvakangoma hazvo, because the moment yekuti mumhuri kana mukaita munhu anenge aine urombwa hwake, zvinhu zvekuti zvinenge zvichitorwadza, nekuti imimi munenge musitomborina kana way out. Sometimes unenge uchitombozama nepose paunenge uchigona napo kuti unge uchiunganidza mari, asi kana waunganidza mari iya yobva yangoita zvekungopeperetswa nemhepo. Ndakambofonerwa neumwe Haiti akati, mukomanashi, kana ndikakuudzai kuti muno muSouth Africa ndakambotosvika pakutomboita zvekutamba betway, zvekuti ndakambobata 300,000 rands yakaungana, asi kana muzuva ranhasi ndinozvibvunza kuti mari iyoyo yakashandei. Handitombozivi kuti yakashandei, asi ndakati ndapedza mari yose iyoyo ndakanga ndangokwanisa kungomisawo ka 3-roomed house kumusha. Then pane vamwe vana vabamunini vakabva vaenda ndokubva vanotenga mombe. At the same time vakatenga mombe 20 ka1. Apa vana vabamunini ava vose havashandi, vanongoitawo zvekungopanda-panda variko kumusha ikoko. Zvinhu zvekuti kana ndikazvifunga mwoyo wangu unorwadza.
Hey, zvakangoma zvoveduwe zvinhu zvekuti zvinopisa hasha uchinzwa matambudzikiro anenge achiita vanhu, then umwe munhu obva auya zvekare achiti inini mukoma kunyange zvikanzi nhasi chaiye chekeresa mai vako, I am willing so that ndingokwanisa kungoromba because ndatambudzika. It is not a good thing. Ndokusaka tichizama kuexposa masecrets akadai so, nekuti tose one way or the other tinotambudzwa nevanhu vanenge vakaromba ivavava.